Magadi mkoma. Tilipo magadi ko munomari. Ndugu chengeto. Tinotenda. Vanwano kuvengere kudaro. Nya oberi po munomari nya mzimu. Mzimu? Vano ndivengera mzimu nosvika pandiri. Kuvanenge vachivengere mzimu iwo. Vanoti se mudzimu akasvika pamwana mudiki. Oh, okay, it makes sense. Tinotenda. Muroere maoko. Mudzimu. Nagarikomandine. Okay. All right, bamnini. Vanhu vanokuvengerai mudzimu uyo. Vari korekti zvavo pakukuvengerai mudzimu. Because pamurimimi hapana mudzimu kaimi, pane ngozi. Mamuchizviziva here kuti vanhu vakuru havazi kukuvengerai kuti mudzimu unosvika pamuri sei. Iwe une machira here? Hongu machira aripo munhu wamwari. Wakatengerwa nani? Ndakatozotenga ndega. Ndakatombotaura nyaya yachona kune vakuru vemumusha vakaramba kutenga. Kusvika ndatenga ndega. Makatambira ngozi bamunini? Musadaro munhu wamwari. Hamuna mudzimu. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti kuti zvinhu zvako zvitoendeka mushe tofanira kuti tibvise ngozi yacho. Unofanira kunotora machira ese awinawo ouya nawo pano musi wesvondo ese zvavo. Tinotenda munhu wamwari. Asi pamuri kuti ingozi inini ndakatombofamba kwandakafamba ndikanzi mudzimu. Saka ndakutotya munhu wamwari. Zvakaoma. Yeah. Dai uri mudzimu ndakudza. Chisarudza zvaunoda kuenda kunotora chengeta ngozi yako iyoyo. Reka ndikuprove kuti waindiri kuti ingozi. Wani makore mangani uchibuda pauri mudzimu? 5 years. Makore mashanu. Five years. Unzi makore mashanu. Aizotaura sasekuru. Now, uri kuzvicherechedza here kuti pa5 years mumusha menyu makafiwa zvokuti vanhu vakati rakata rakata rakata? Ndizvozvo munhu wamwari, ndaingoti pamwe kungofawo kuri kuita vanhu. Ndosaka vanhu vari kuti vari kusuduruka pauri nokuti pakatorwa ngozi. Ngozi yakatorwa iyi ndeyemushandi akanga achishanda mumusha iwo usati watombopo. Ndobva angotsakatikira mumusha imomo. Akanga akapromiswa mukadzi, anga akapromiswa upfumi, anga akapromiswa zvese. Ndomweya wengozi uri pauri, saka unofanira kuti ubve. Tinotenda munhu wamwari. Nhasi anomboona machira, ndoda kutanga ndaona machira first, enda unogara pasi. Tinotenda.